Ndinozi Snowman Gomo. Ndinozi Snowman Gomo. Ndiri muzukuru waDennis. VaDennis vangari secretary wakati tuku. Akati tuku. Vanga ndo angari mambo. Panguva chiyo akati tuku. Vakatwa mukati megomo vatiza munguva dzehondo. Ndobva vatohwa naDennis kuti no mukoma hatidzokei kumusha. Pauya vanhu vari kuda kuti titsvage mambo. Dennis wakapedza makore anokana kuita maviri achitsvaga kuitwa mambo. Asi zvazvodaro ndobva atohwa. Ndobva azosvika ndobva apiwa mambo. Wapiwa mambo akati tuku ndovana sekretary waDennis. Saka pausekretary wavaita vari vaviri ava vachitonga nyaya dzavo akati tuku akatanga kurwara vaigurugudza musoro so vanga kuenda kudare vachitonga nyaya vaigurugudza musoro. Saka vakazotohwa nevarungu zvikanzi no hatiendei kuZambia tivarapisi. Vaenda kuZambia 2-3 years havana kupora. Ndobva vazotohwa futi vakaenda Botswana havana kupora. Right, vadzoka vakaramba vachitonga vanhu vachitonga. Saka nawo nyaya yakazoitika iyi ndeyekuzoti vakasakwanisa kuita basa ravo nemazvo. Vaenda kuhofisi pane zvakaitika nguva yemaBritish. Inyaya nguruve vakaenda kuDarwin kutaura kuti nguruve dzese ngadziurayiwe. Ndobva vasvika kuvanhu varungu havana taura kuti nguruve dzese ngadziurayiwe, asi vakazosvika kuvanhu kuti nguruve ngadziite sei, ngadziurayiwe. Right, shuwa varungu vakazofonerwa nochiovhaovha kuti kuno nguruve dzo dzinochengeta vanhu. Akati tuku brain dzavo dzangisakwanise kushanda. Ndobva vasvika kuno kushuwa varungu vakaona nguruve shuwa muri kukatakata. Ndobva vazodzoka vashedzwa kusvika no what do we know kuti isisu mukomana weshuwa anogona chirungu. Saka mukakwanisike here kuti mumupe chigara akwanise kubata. Shuwa akati tuku havana kuramba vati aiwa munin'ina wangu ngaabate chiposition. Shuwa vakabata chigara ichocho. Saka nyaya yakazonetsa apa muntaraunda kazhinji kana wapinda mumambo pane problem. Vakahwisane naMupando ndo muno mudzimu wedu. Vakahwisane naMupando zvikanzi chienda kunopa rudziro kwako chairo iwoyo negirike period yako yakwana. Dennis obva ata sei abva akriza zvikanzi right pamaorekano vakudzoka haupapindi. Shuwa muntaraunda womudzimu yoMupando haripo nanhasi mupenyu. Ndobva aenda kukanda pamaore tsvimbo yake. Shuwa bhazi rakauya bhazi kururu anga akagara pabhengi rokupedzisira iri. Saka bhazi parakapenuka kondakita akatanga kubvisani aDennis achiti ndiye mambo avanhu ava no tikuda kusapota Dennis. Shovha akandwa panze bhazi noparakawira bhaatsitsiwa ndobva vafa. Ndowega wakafa patsaona iyo? Tsaona iyoyo ndovega akafa ari 1. WESVIKIRO ndobva rati hazviite unofanira kuti uita sei? Ubve. Saka ndo pakakonzeresa rufu. Good. Ndo zvakakonzeresa rufu nyaya yetsvimbo. Saka achiripo munhu akarwera tsvimbo basi? Haripo. Richiri svikiro renyu redzinza here kana kuti? Mwene mwezuro kwangu tori nemasvikiro ekoko vachitoshandana nevanhu vakwe. Haripo. Asi akura sei? Baba akatungamidza vamama negirike ivo vanonzi machifa avo vanenge vanokwana kuita 4-5 iye achiri mupenyu chete. Saka tingati akazofa yei mune here mumwe anosara mudzinza zvakare achimirira dzinza kumasvikiro? Kumasvikiro yakuti mukoma asati auya kana mukoma wangu auya ndopandikufa. Pano umwe anonzi Chirumbi iye anodya vanhu iyeyo. Saka akuchisa kuti akauya iyeyo vanhu anofa. Saka iyeyo akundoramba aripo chete. Andi kana auya iyeyo munokuvara. Saka akuramba ari mupenyu chete. Aya masimba echivanhu kaya? Chivanhu chikuru akuru. Munhu anogona kuti handidi kufa agoregedza kufa. Iye hafe handini kumira mukoma ndoti ndiparure ndochishona chacho. Mukoma wavari kutaura ndevapi? Munhu mudzimu ndofa kare ukumirwa kuti uuye. Utanga wauya kune vanhu.
Saka vakafa vari kuti uyu mudzimu uripo, pane mumwe uripo. Uripo munzira yakuti handife kusvika iyeyo mukoma auya. Oho, saka waari kuona iye uri munzira ndo uri kunzi hauna kumira zvakanaka. Chirumbi iye anojira tu. Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo amalanga eqhubeka esiya phambili. Nthemba ke liyakhumbula sake saliphathela uhlelo olwedlozi elalithiwa alifi aselileminyaka efika kubo 125 khonapho kuba 105 kubo 1 chakuti lakathesi lokhe liphila. Ngakho ke namhlanje sithe siliphathele uhlelo sikhuluma lo Chief Chiswiti esichasisela ukuthi ngempela kukhona yini lokhu kulobuqiniso obunganani. Sizalinikeza njalo sithe sathi ukukhuluma lo nkosikazi wedlozi umkhweva usekuru Mukumbura. Sithe sathi ukukhuluma lo nkosikazi wakhe esichasisela ababehlangana lakho ngesikhathi sempini. Elami igama nginguThadiwa Nashekhutama uMandlovu wenu ospecial. Tinokukhwazisa ikhavathereri tinokukhwazisa nasita kuvigira ichirongwa ndinofunga munorangarira takambouya tikuvigira ichirongwa cheguva raDenisi tikakuvigirai zvekare reSvikiro Mukumbura rainzira nemakore anodarika 125 years ikoko kuma 1 chakuti chekadero ikoko. Nasitati tikuvigira ichirongwa chitaura namambo Chiswiti vachititsanangurira kuti vanorarama sei nesvikiro iri munharaunda yavo, vachititsanangurira zvekare kuti ko zvakazoita kuti Denisi avigwe mumugwagwa zvingava zvaive chii changa chaitika panguva iyoyo. Semazuva ose tinokukurudzirai kusubscribe to our YouTube channel yeDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mambo Chiswiti mandaro ene kudande. Urikuredu nde mudande muno kuti makambomera sei vamukweva imhondo renezikana zvikuru even muhondo ndo vakamira zvinozikanwa even vana president vasvera Mugabe vakamira vachibatsira magandanga kudii. Saka imhondo inozikanwa inonzi Mukumbura. Saka kunoimba kuti kana kumabhuku kumberi kumusoro zviri mumafiles. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana pane any challenge iwo handizoziva, asi iwo vanombochema kuti mhondo ndakambomira ndozvavanombotaura ndakambomira muhondo. Vana Juru vakambouya, vanani chii vese vakambouya, asi kana batsira ndakambowanawo hapana. Plus ivo vaibaba vai havapindi muimba zvidhiri, dzimba dzavo ndidzo dzemapango idzi. Saka ndofunga ndokutaura kwacho ndapasira papi futi. Ipapo takatarisana vamukweva tingade kuziva kuti kana kudya kwavo kwakafanana kudya kwedu here kwatinodya isusu mazuva ese. Kwete kwakasiyana. Havadye chikafu chatodya isusu mazuva ese. Chikafu chavo havadyiri mupoto inobikirwa zvimwe zvese. Vanotodya chikafu chavo poto yavo yega yavo voga muzvirongo kudai. Kana vakatofamba rwendo kuti vadaniwa vatakura zvirongo zvavo
mutombo anonochera chikafu chacho. Asi tichitarisa izvo zvinokura kwavaita, tingati vachiri kugona kubatsira veruzhinji here vanenge vaine matambudziko akasiyana siyana. Iya, ndinoimba kudaro. Uwezi kana vanhu vauya vachiti toda kubatsirika ndikadaniwa ndoendako izotaurira totaura. Kana yasvika chembetera kuti tsai kana yasvika iri rimwe zuva ndakanga ndaenda kuberere ndibva ndaita weti paye vakauya mabhunu vari mudungwe zvikanzi apa kwanga kwauya rabi yangu umukipi kwalira futi ndobva ndadira mumba kuhanda ahanda mumba muya kwachena ndobva abuda vaendawo kukipi kugara ndobva azoyawo mabhunu azurura mumba ranzunzanga iri kata ndemagananga unochengeta kapano ndikataya apa nambosvika magananga zvandiri kunyepa uya kuno aisisa achi ndiani asi magananga yakoya ndikati imi kana muchinyepai mushi kana malemerwa nopfuti dzakulemerai magananga yawo yalini ipopa yazoya ndimi madira tsoka dzenyu idzi dzabva nokukwidzi ndimadira weki yangu bai yandaita imweni manje zvanziwe vakamboenda kumukumbura here ndikati handina vakambonyikiwa mudhiramu ndikati handina zvanzi nhasi unoenda kunyikiwa mudhiramu ndati ndinenda ndinodayira chandinge ndaona nemaziso yangu chandisina kuona handidaire zvanzi vana vako avadirapo ndati mukunyepa havasi vana vangu ndimi madira manye manje ndimadira vapikisana paya ndikatipikisana zvanzi arume ako ari kupi ndikati vaenda mukipi zvanzi kana auya vaudze ngati teere kuchiswiti ine ewo ndokubva atera ine nguva ndogara ndakamira apa ndichisuka mapureti mukomana uyu anenge adopedza sadza rie ndatora mapoto yangu rongedze sadza rangu dire nomurowa rene ndoenda kumupa nemagariro anga ndichiita pano agara pamwana uya yamira apa yagara apa nde vaya nopfutidzawo ndandanda papa vaya nomotikari yawo ndiye apa vatora maswiti kupa vana angu vana vai varamba maswiti zvikanzi kuvana ako ari kurambire maswiti ndikati vanoramba havatambire maswiti kundotambira kuno munhu waasingazivi vanotambirira munhu waanoziva zvikanziwo majaira kugara nemagananga saka vachiramba vana ako maswiti musoro wangu kundidzima saka ndibandionera ndaiita pano yaigara achindishupawo masoja emusango magananga ndichitora ndichichengetawo ndichitora ndichiabikira sadza ndaitiko manheru masoja ari apa yechirungu ndichimuka ndichibika sadza ndichienda kuapa sadza vachiembera ndikanuta nhondo ndatakura sadza rangu nemapureti yangu ndarongedzera ndobva mumba mueni sadza rangu ndakarongedzera ndobuda panze pano mapoto yangu rongedzera ndohwiga kana muri mudhishi ndorongedzera makarema ndodira mapureti yangu ndohwiga ndati sekura b ndakumboenda kuningi kurukova zvikanzewo odaira mumwe uchibhunu zvanzi bama makumboenda kusuka mapureti ndikati ehe zvikanzi aendai munoti wana ndienda kusuka mapureti yangu svika kuenda omupa sadza otakura sadza rake oenda ndopedza ndonenge ndikandorongedza mapureti yangu ndisuka ndouya ndemagariro anga ndichiita anga chitotinetsa hondo takaihwisawo asi takaona mayusi yakatiwa mari chii yakatiwa mari isuwo taitambudzikawo kana nosendirese hapana kundotambulira mahara maita basa tinotenda uya tinaye nhasi uno ndeya mushakabvu Dennis. Tanzwa hedu kuti tanzwa nhau dzakawanda pamusoro pake, tingati kupinda kwake umambo nekuzoshayika kwake. Saka tichida kuti tinzwewo kwamuri kuti anga ari munhu akaita sei, mazira amunomuita uyezve nhoroondo iyeyo umambo hwake
tikangodawo kuinzwa kubva kwamuri. Ndotenda zvikuru. Dennis akanga ari muzukuru wamambo. Ari iye aitumwa kunoteerera mutero kumandave kwatoti kuDarwin. Saka pazofa mambo ndokubva vachitsvaga kuti ko angapinde mambo ndiani, nekuti chenjera kwakewo muzukuru iyeyo ndobva ati ndini, ndobva atopindawo mambo. Saka akazova next ndeyebhazi. Bhazi iroro rakakudubuka akafa ari iye oga, vanhu vese vakararama. Saka tingati accident yenge iri normal here? Tinoti iri normal because iri kutaura zvekuti akaba umambo usiri hwake. Akaba umambo wana sekuru. Asi dai ari mwana wemwana komana, fine. Saka iye mwana sikana. Saka it wasn't supposed to be. Yakatora advantage yekudzidza kwakewo. Ndizvo witness. Ndizvo mambo. Akafira panotora nebridge so zvekuti kuda kuriona rimudzi kuti bridge inonzi Dennis wafira pamaore. Chimbo chinotovepo Dennis wafira pamaore. Oh. Chiripo chimbo chacho. Oh. Saka inyaya yekuti kwaari kuchenjera kwake kwanga aita, but you know, in life Dai ari mwakangoti idye ubva asiyaka. kana kutorega kuzviita kwacho. Saka ndonyaya ndiri kuti inini umambo hwedu ndiwo dzimba mbiri, kwana Masase nekwa Chiswiti kunoko. Saka uko kwacho ndo kwakaitikira izvozvo, ndokwana Dennis kwamabva kuya. Mwana gore racho mapasvika. Ongo. Ikokuyoko ini ndikanzi ndafa, mukanzwa kuti ndafa inini. Unodzoka kupi? Kokuya ukapiripiri kuya. Saka ndo zvatinongoita. Alright. Asi apa tingati hakuchisina vana Dennis kuti vanozweko. Havazoshayika zvazvo. Ndinoona sekuti ezvino vanhu vakuita vachifunda kana kuziva. Mukwezi dzimba dzinozikanwa kuti imba iyi ndo inofanira kupinda umambo, iyi inopinda umambo, iyi kwete, iyi kwete. Asi tichitarisa mazira munoita umambo hwokuti iye nezvomukanzi mafa imimi pakuuya uimba iyo hazvikonzerese kuurayana here vanhu vachiita kuti ndipinde paumambo? Izvozvo kuurayana kunogona kuvapo, asi zvazvinoita umambo hwekwedu kunoko tinosiyana. Kugadzwa kweumambo mune dzimwe nzvimbo handiti. Saka umambo hwekunoku unoitwa nemhondoro kuti right muimba yanhengi ndo muri kupindwa umambo, handika onangwa kuti nhengi. Saka nhengi kana anangwa ndiye kakachitari kupinda. Zvokuti kana ukada kuuraya unogona kutadza kuya kwauri futi. Iwo waudiura ropa. Uhlelo ade siliphathelelwe nabalaleli emakhaya, Nthemba lizizwele uchief echasisa ukuthi idlozi leli kuningi eliwenzayo lakathesi lapha liphila ngokuphila kwalo, aliqoki izicathulo, ukudla liyakhetha, ukudla alidli konke nje ukudla. Usichasele njalo uchief ukuthi uDennis kwakumlingeni kwakumfanele ukubana engcwatshwe emgwaqweni lapho angcwatshwa khona ngenxa ayobuqili abuyenzayo obokuthatha ubukhosi bungamlingananga bungamfanelanga.
semazuva ose tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Ndinofungazve mazvinzwira chifu vachitaura vachikurukura vachitiudza vachitisanangurira kuti Svikiro mararamiro aro atosiyana nevamwe. Pachikafu vanodya chavo vega, vanotosarudza chikafu, pane chavanodya pane chavasingadyi. Vatsanangura zvekare kuti Dennis paakavikwa mumugwagwa zvanga zvakakodzera nekuda kweujire hwaangainahwo, nekuda kwekushandisa ruzivo rwekudzidza achitora umambo hwanga usiri hwake. Semazuva ose tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Tadiwa Nashe Kutama Nzou Samanyanga. My friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.